what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Hondo Alvaga imanya dakabatesa Tichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Hondo Alvaga imanya dakabatesa Tichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila makomo Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Munguva yehondo YeChimurenga tinoziva nekuona nhoroondo dziri kuburiswa kuti kwanga kune makomrades akange akabata futi kuzoti vabereki vainzi Povo, vana Mujibha nana Chimbwido. Asi pane rimwe zera rine basa rakaita munguva yehondo YeChimurenga zvichida manga musati mambonzwa nezvavo kana kuti ivo pachavo vanenge kana kuti vari kuzviona sevanhu vasina basa ravakanyanyoita muhondo YeChimurenga. Vanhu ivava zvakanga zviri zvikomana zvidiki zvisina zera rekunzi kana kuti ana Mujibha. Vakanga vasingafungidzirwe nemabhunu kuti vanhu ava vanogona kunge vachiita basa, asi vane basa ravakanga vachiita vachitumwa sevanhu vakange vasingafungidzirwe. Vaigona kutumwa netsamba kubva kune rimwe bhesi vachienda kune rimwe bhesi, vaigona kutumwa netsamba kana kuenda kumashops kunotengera makomrades kana kunopiwa zvinhu zvinenge zvasvikira ikoko. Nekudaro regai tisvike pano paSouth Park titaure nerimwe remagamba iwayo, mukomana Peter, timbonzwawo kuti panguva iyoyo chichiri chikomana chisati chakukwanisa kubata futi, chisati chakumhanya sana Mujibha, basa rachaitumwa nemakomrades nderipi? Tinyatsonzwawo. Tinoziva kuti kune rimwe gamba rakadaro richaona chirongwa chino riri kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Chirongwa ndechenyu chekuti musiye nhoroondo rebasa ramakaita. Mungave muri Mujibha, mungave muri Chimbwido, chirongwa ndechenyu zvakare. Tibatei tiuye ikoko tigare pasi titaure nemi. Zvinezvi rikaitaura nechikomana hongu vave baba, asi regai tinzwe matsimba achakatsika kuti chakafamba nepapi. Baba makati sei? Aiwa ndinosimba makadiso. Aiwa ndiri peni kuri sei kuno? Aiwa kuno kuri nani? Handitika. Ongo. Ndinotenda nekuti gamuchira mumusha menyu. Tinokutendayo nekuuya kwenyu. Tinotenda kuti tigare pasi tite hurukuro. Ongo. Ndimi mune matsimba makafamba nawo. Chokwadi. Pazuva ranhasi toda kuti tiateedze. Ichokwadi. Tione kuti aiwa chikomana ichi chakafamba nepapi. Ongo. Kuitirawo nhoroondo yenyika ineyi. Ichokwadi. Handiti. Kumusha ndikupi baba? Kumusha kunyanga. Kunyanga papi? Kunyamadza. Kunyamadza. Kunyamadza yakangobatana nemapako. Okay. Ya tingati business center redu. Tine ma-business centers too. Iyi mapako iyi yakazonyatso kuestablisha soon after Hondo. Kwakagara kune primary school, kwakaiswa secondary school negovernment. Havana kuzoisa secondary school chete, vakabva vaisa nebusiness center. But yakanga yagara ichiexista iNyatate. Ndokwaikwiririrwa mabhazi, ndokwaiburukirwa mabhazi. It was a distance zvekare zvezvo. So tazoestablishwa zvichazikanwa kunzi tinobva kuNyatate here kana kuti Mapako. Saka masenders acho ese ndo atinoshandisa, but mainly yaMapako. So mukomana wandotaura naye zita rake rizere nesenemu nemumhuri mavo makamira sei? Inini ndinoitwa Peter Hatirarami Kutombo. Ndiri mukomana mwana wechi2 mumba medu. Baba wangu wachinzi Collins Johannes Kutombo. Mai wachinzi Josephine Mafemera.
kubva wazonzi kutombo by virtue of marriage. Okay. And then wasikana kumupamberi pangu pane musikana mukuru ari kunze kwenyika kozoti mukomana anoniteera neanoteera kuita number yevanhu 7 vese vari outside the country. Saka ndakakurira ikoko kunyanga ikoko. So basically ndingangoti anditi muchikura imo munzvimbo yenyanga imwe ana baba vaimboverera here vachibuda angave mausiku kana masikati kunzi kune kamusangano kezvematongerwo enyika? Inini nhau dzematongerwo enyika ndakatarisa kuvabereki. Baba vainge vari muno muHarare. Okay. Now ndakazotoziva ndakura pane nyaya dzakazoitika. Vaiva vari ku inonzi ku South Africa. ANC. Ndiyo yakanga iri like nhanga ruwanze. Kunyanya kune wakanga. You remember kuti the struggle kutanga wakayakaita yes marural areas. Vanhu vanga vari pakunzwisisa chikoro wanga wati itei grade 4 ma standards nema 4 ma ZJC. Vese vanga vasingaoni kumusha waioneka kuno kuHarare. So the political movement ichitanga kuitika yakaitika among those people. Tichitarisa vana baba Chitepo na baba Joshua Mkabuko Ngomo vachibva kuzvikoro kwavanga vari kunana South Africa nana 40 yeko. Vanhu vaikwanisa kuinteracta navo ndevaigona kuverenga nekunyora. So baba wangu wakazenga waitawo mumwe apa among those vanga vaita ZJC. Okay. But ini ndanisingazivi because ndari kumusha. Saka activity dzakaitika kunoku takazoita dzokungonzwa kuchitaurika nezvimwe zvakazoitika kuti tizive kuti zveshuwa ndo pane zvachiitika. Saka baba wangu was very much active vari kuANC. Okay. Then ndo kuchibva pachizoita period yekuti ANC was just trying to localize the political movement. Ichitungamirirwa naNkomo which was then ZAPU. Then Mudara wakabva wapinda ikoko. Okay. Is localized as it was. Wakaitawo zvawakaita kuri kuedza kuda kuratidzira varungu kuti hatina kugara zvakanaka. Imimi zvamuri kuita munofungidzira kuti ndizvo to your one advantage isusu muri kutiita zvamuri kutiita. Saka activities dzekuno dzanga dziri so much confined kuno kuHarare kunoko. Dzaizosvika uko a bit distorted because zvaitotyisa kuti munhu auye uko. So isusu manje tiri uko kutanga kwaita macomrades kupinda mudunhu. Handidi kunyepa kuti pane takambounganidzwa kana to be informed kuti pane zvawada kuitika. No, hatina. Takangozoona ma-actions. So coming back to your question, uko kwakanga kwakangonyarara because zvaida kuti zviitwe neprivacy. Okay. Otherwise kana paitanga nyewa kuti macomrades aipinda munzvimbo nerecognizance yakasimba. And the greater part of it yaienda kuvanhu vakuru chaivo. Tina sekuru wainzi sekuru Makarisa vanova ndo muSaunyama, Chief Saunyama. Okay. Panzvimbo padunhu ratararama tiri muHondo ndisekuru wangu necharacter yavo ndakagara navo ndovaziva. Okay. Macomrades achiuya yakagara yaitwa nyaya iri secret. Saka macomrades akapinda mudunhu mwe akaenda kuna sekuru nemasvikiro avo nemadzisabhuku. Ruzhinji rwese rusina kana idea. Kana mchiremba vakauya ma-70s. I think ndinoda kuti inini ndinotorera paperiod yazoitika incident yeconduct yeHondo yaningati I recall kuti that was the first one. That was around the end of 1977. Okay. Almost there. Saka incident hiyo ndo yandongomaka nayo and yet movement yakanga yafamba for a period. Kwa kutorohwa kwakaitwa pa Prazap. Zvinhu zvatorongeka kwenguva yakati rebei. Yeah, so 77. Saka iwo masoja kwaSmith muchikura ikoko muchifudza mombe muchienda kuchikoro kana zvizvo zvakaitika vaitombofamba here kupatrora
kunyanga area kwenyuko? Wakazotanga kufamba pakaitika tine rwizi runonzi Nyamombe River kana makamborunzwa. Saka rwizi runoganhura Makoni district neNyanga district. So the western part of the river is to east, and then the western part yese yanga kakupaiwa nevarungu kubva kuzasi koko kwedu uko kukwira ichibva yanoenda the other side kunobata kwachienda Mbuya, then kunorowa headlands yobva yanodai kunopinda Marusapi. So varungu vachiuya vaingoperera kumafarms iko kwachiita zvavaiita. Right. So kuti before that attack yepa murungu ainzi Beri, atinombogara tawaona waiuya ndo waiuya kunoita inspection yemadhunduru. Okay. Nekumeka sure kuti they follow up in terms of animal health systems dzemadhibha, nembwa, kubaiswa kwembwa, chero. Ivo ndo vaiuya vane zvikabudura zvone zvekaki neLand Rover inenge ine mureza. So yeah, sometimes angati majeep kana kuti maLand Rover, saka imbwa inenge iri pamasure apa ndo watainyanya kuonayo that time. Saka incident yekurohwa kwemurungu yakaitika imimi matomboita face to face here nemagandanga kana kuti before? No, iyoyo manje yaifanira kuitika the way you are saying kuti dai takanga tambosangana nawo. Handizvi kuti pana wakanga wambowaona here patime iyo kana runyere kupe nekuti age isu tatiri vadiki. Remember incident yakaitika kuri kumanheru. Ndotsanangura zvangu. Mbuya wangu hanzvadzi yababa yakarorwa kwaHondoko. So akaita wana matwins wokutanga mukoma nemusikana, ndobva aita futi matwins mukomisi wasikana vese. Saka ndobva wayabva watora vamwe tete vadiki kuti wavabatsire kuchengeta vana, because kana aita matwins panoita commotion ka. So tete waizouya kunoratidza vana kuna mbuya kuti mbuya uye kunoko she will be busy kumba uko. Saka vana wakauya musiwo natete vadika. So as usual vaitika kana waenzi wauya huku inotopinda busy. Saka mbuya wauraya huku, so hatisi kubva muchoto. And apparently musi wacho kwakuine nhamo cousin sister yedu yainzi Yolen Mutandi anga ashaya. Saka vanhu vainge vari kunhamo kumbuya wakatobva kunhamo kuuya kupi kumba nekuti kwakwaita vaenzi. Wari kukwata sadza ri kukwata mbuya wako kubika sadza. Zvikanzi sadza risi kukora, iwe uchitora chidengu chiyachi unotora hupfu papa nehozi yanga iripo. So between hozi nekitchen ndofunga papa na about 6 or so meters. So ndiri kumhanya unotora hupfu. Ndapakati pekitchen nehozi. Bhazuka rarira uko manjuko. Handizivi chinonzi pfuti, handizivi chinonzi hondo, handizivi, but because of zvinoita Mwari. Handizivi kuti ndakarusvetuka mudenga here ndikanorowera pasi, I don't know. But what I remember ndechekuti ndakazokambaira ndikada kuti ndipinde pasi pehozi. But ndakatadza kukwana manje. Right? Ndatadza kukwana saizvo I tried to force ndokubva mwiri wese uri kunzou kunosvika panapa ndo pangopinda chete pasi pehozi. Nyere zvadziri kuita. Munoona hondo iyi, so it's not nice. It's not a good thing altogether. Dzaingo kudai nyere ana mbuya neconfusion dziri kupinda mumba dzichirova, hapana munhu akapfurwa ipapo. Neconfusion ana mbuya wakatora mugomo, pfungwa dzarasika, kwakudira mvura pamoto kudzima moto. Vafungidzira because zvichitoti kuti maybe target yemoto yadi. Ini ndiri kurwisa apa manje, saka ndakangoramba ndakapinda pasi pehozi pepe without moving. Nyere dziri kungoranaya zvadziri kuita. Now apparently ndakawanda kudaro ndiri kufunga kuti kana zvangu tiperi ndobva ndabuda. What then happened? Ndaona ngwei masikati. Handizivi kuti chii. That was a searchlight rarakandwa mudenga. Masikati manje.
saka ari masikati kudaro little did I know kuti masoja anga ari kunyanga uko kwakune command center kako hawana wakasimudza mahelicopters zvinonzi hatizivi kuti chokwadi here inokwanisa kuteedza helicopter usiku reflection yemvura achifly saka akateedza reflection yemvura iya nemahelicopters wakateedza usiku asina malights mahelicopters saka vakazoti pa searchlight rakakandwa mahelicopters I think anga asara ne probably plus or minus 6 kilometers kunosvika pabattle tizwe manje sound iya yachinja manje dzandeki dzakurowa pese ipo paipa. Then I'll tell you muchinda akacoordinata hondo iyoyi mujibha akacoordinata hondo iyoyi unfortunately akazofa 2022 apa I met him ivo pamapaka motikari pazasipacha pamunin'ina wake akashaya ngari kuSouth Africa andaimboziva kuti akacoordinata hondo iyoyi ndiani but panhamo ipapa nemuzive munin'ina muchinda namukoma wake wanga uri kuministry of education iye anga ari kuministry of education anga education inspector so iyo ndichatsanangura kuti akaicoordinata sei kuti isvike ipapo now helicopter dziri kurova ipo paya nguva diki ndozongoona tadzoka futi kuita murima usiku futi now izvi zviri kuitika kumunhu asingazive kuti chii chinonzi hondo the good part nyeri hadzichanaya hapasina pfuti iri kurira ndobva tazongorarawo zvedu that day awanga vari kunhamo kwama wakangotiza wakaenda kudzimba pakazongosarawo washoma panhamo ipapo but that was the first conduct that we had mubhuku rekwakutombo mabhuku akati gambe kutombo sachirera diro rimwe dzimbiti yochiita ward 18 currently taakutarisa kuadministration kucouncil ndo ward 18 iyo so that is what happened in the first conduct sakura kuti makomrades akanga atoya akugara ipapo makomrades akanga watoisa mabhases anga atoko kudara one other thing chaitika nekuestablisha an operation yainge iri nyaya yekuti haingosviki kumunhu wese wese the coordination yaitika I want to think kuti as I said before kuti masvikiro nemambo nemasvikiro ake nemadzisabhuku ndakazonzwa later on vanhu vakanga vatoziviswa kudara chinhu ichi nenzvimbo dzaakugara makomrades dzatoitwa establish but group rakarova apa rakanobva nedzaadha side kunonzi kumapere muri mudhuze nemurungu uyu area yacho iyoyo saka makomrades akanga ato almost all over that area handi pamakatanga alright tiba tapedza iyoyo mazangana mujibha uyu akakudziva kuti mujibha uyu anonzi manyadza naganje ndeyokwasaunyama but wakushandisa masiri nemzi aya zvakaitika ndozvoti makomrades kuarea uku kwawanga wari uku kumapere uku wakomana I think manyadza by then nemukoma wake wanga wari zvekuma plus or minus 12-13 years old yes saka manyadza baba mudiki wake vaibikira murungu uyu wanga wari cook makomrades achiti right isusu target yatoda kuita ndeyekuti toda kurova apapo murungu ndiani anofunga kuti anokwanisa kutipa service yesurveillance wakomana wangoendwa nawo kubhesi wachingopuhwa political orientation and so forth ndokubva manyadza namukoma wacho wati tiri pano togona kuenda unopasvika sei kanzi baba ndo vari kusenza ipapo now zvanzi alright ndokuchinzi maakuenda kunoita reconnaissance ndokutora mumwe mucomrades you know kuti macomrades vainge vane maages emacomrades akanga aripo zvazvisingashambisi kuona mucomrade ane 14 years kusvika pa17 so wanga wakawenzana uyu comrade namujibho ndobva wanzi right ubva angobviswa hembe kwangopuhwa civilians ndobva wafamba ndounosvika kumba kukomboni wabva kukomboni mudhari ari kubviswa ndari kubasa
uyu murungu ayekazi wakamfana prize rainzira pabheri yeah. So ndokukwira uchinosvika usati wasvika kufarmhouse papa pane shop ndonosvika pashop papa na mudhara wechimara waigara achisona hembe nemusheni wemakumbo wewo nekaiti kake musoro soro ndobva wanzi mudhara ariko kumusoro kuendai kupi kumba ndokuenda neshamwari yake wewo wosvika baba tauya mauya mheta tauya baba murungu yarongotara achiita zvaari kuita nokuti mufana anodi anomuziva uyu ishamwari yangu saka tauya unokuona alright zvakanaka ichidzikai kumba munobikirwa chikafu ndokuuya kwako inonogara pashopu pepe havangaende kumba kwekwe vari kunyatsokuona tereini zvese uyu kana anga ambotaura zvisiri izvo mani komrade uya akuchikombeya mani zvachitsanangurwa neuyu mani pakamira soso nemufana wayo ndobva wabva havangabve futi papurazi ipo vaenda kukombora vari kuona movement dzemurungu uyo anopira kujipi yake anofamba kudzika kuenda kwanyamombe uko mabhani achiita sei zvese mamovements ake nekakarekta kake kuti anenge aine pfuti yake apa paimbwa iri ikagara pasita zvese vanhu vari kuona kumazuva rakunowira ndokubva wangodi havo wadzoka because chaitika ndechekuti waiti ukapuhwa command nevakuru haifaniri kupotseka command iyo kana udine zvauri kutsvagawo hako so they had to get there anytime and kwakwane curfew mind you ndokusvika kuya kubva wangu wataurira kuti akomana takadai pakadai zvakanaka ndokuchironga day rekuti musi unorowa musi wakati but on the very day rekuatakwa mufana uya vafana vayo vari 2 wadzoka futi the same system yawakaita wadzoka wafamba wabva nekukombo nowauya kushop ndokunosvika kupi kuna mudhara zuva raana kunowira kudai so wabva wasvika kunzi baba tauya zvikanzi oraiti wana kumauya kanzi kanzi toda kumbokuona iwo now if you panoperera almost shop nefarmhouse kaarea kacho pakanonoperera pane road yebhasi uchinokrosa road iyoyo pane sango rakaomarara then pamberi pacho pane chirwizi papaita demu saka mudhara wayo anzi atoda kumbokuona ibva fambwa naye achidai wabva unokrosa road waingonoti pinde muchisango comrade uya ndobva angoti baba paya patanichiti ndiri shamwari uyu handisi shamwari yake pavari bhizi kutaura mudhara ari bhizi kuteerera nyaya yeri kutaura nokomana apa pari kubuda vanhu 2 macomrades 2 apa pari kubuda 3 kumasuro kuri kubuda 4 mudhara yapakati wabva waona manje kuti mudhara uda kutodi akusweta manje and don't worry baba imimi hatina kana problem nemi zvamatoita izvo zvibasa renyu matoita mapedza hamuchadzoka uko ndobva apuwa macomrades 2 or 3 I don't know what number mchibva atopanduka achataura namudhara wake angomutarisa so mudhara andobatwa naye kuvillage time yakatorwa ipopo apa manje they were actually buying time kusvikira patime yeconduct yangu wada kutanga kurova zvikuma 8 ikoko so the other mjibha anga ari mukati memacomrades imo saka wanga wari 2 mukoma nemuningini so mudhara aendwa naye then before they hit wakatora mapositions rimwe team ndobva raenda kukombo fearing kuti pakasara paine trace necoordination zvinogona kuzonetsa mangwana so munhu wese pakomboni ipo papo vakabva wangotorwa that moment wabva wangoendwa nawo mavillages akateedza akadai soka akateedza nyamombe sabhuku 1 ainzi sara nemafamilies 2 panapa kana 1 family the other kuwese kusvika wapera zvakaitwa neexercise kani kwakadikidiki papo wakatongotorwa pakasara pasina munhu so that it was also going to save kuti pachaitwa attack
ava vanhu vari mukombona there is nothing hapana kana wakapisa pasina munhu saka vanhu vakatotorwa wakadi wakaenda so around 8 vakomana vadeployana watora mapositions then wamwe wakaita kakunge kuda kudhonzerana mukati no ngatimubatei murungu ndokubva wanocheka fence wapinda papa neimbwa yake yaona manje kuti iye manje anenge akatanga kunyumwa manje kuki maendere abuda maendere aita and he knew kuti macomrades anga amuarea iye wanotaura manje mufana mujibha kuti takatanga umuona manje movement mumba manje kuita kusagadzikana ngofamba zvina avati mumba imomo but then wacheka fence ndokupinda imbwa ndokuda kuwataka ndobva idi wairowa iye ndokuita mistake ndokuda kudzorera atoona kutoti pane zviri kuitika ndobva anorowa kuseri kwakune tengi remvura vanorowa tengi remvura mvura yakuwererako now macomrades ndokubva waita retreat ndobva vanobuda vaenda paposition ine vamwe wawese ndopakachizotanga manje akapuwa space because mjibha anotaura kuti mchinda akasurvive imba muri kuona imba inoi yakaita rubble zvekusara floor iyi kusara floor but I was told kuti he survived akanga akaisa mabhanga rakanga rine jecha manje jecha maside then the top jecha panopinda imomo imba yese yakakolapsa ari pai mbanga saka varowa kudaro ndege dzazosvika manje paipa manje air force ndiyo yakanga ine hasha dzese manje ndo yakatoresa kana kufa kwemacomrades yese vana mujibho wese vanhu vazhinji havana kupedzwa neground force air force now vafana vaya manje makandwa searchlight kamudenga macomrades they are trained zvakakwana vakakwanisa kudisappear because papanisangoka across the road ndobva wapinda mumuyema gamba ndobva wasiya vafana vaya avo wakatandaniswa nemachopa kuti mhanya mumunda makarimwa the other one iyeyo akazoshayawo akazozoenda pachishirabhu chaakangopinda helicopter kana kuti yaingada unotsvaga imwe target yerobva pangoita karima mbijana ndobva angodai vapinda mumiti muyama but ngoma akachamuona ngoma anga akwanisawo kuescapa apinda mumiti muyama vanopinda kusaidi kuyako kuchirwizi kuyako vanopinda mudziwa apinda muchidziwa muyama mufana upa akabva ukachimhanya akwanisa kubudaka vanotiwo muchidziwa imo muyama haasimbozwa ndomuna mukoma akazoti paya manje si handiona ukasvika murima unozotanga kuona uri murima imomo kati pane chinhu baba iwe ndiwani abvanzwa ndimukoma ko iwe ngatibudei tiende kwakutobuda paya ndokuenda kunosvika kuvillage watosvika kwamacomrades ari utodi zvavo watomwa tea vafana mauya hapana adonedza chinhere uyakati ndadonedza rekeni uyakati ndadonedza bhutsu zvikanzi iyoyo nhau yekuti madonedza zvinhu iyoyo hazvichatoiti kuti musare panapo tikapedza kudya taakutoenda wanga wakutoenda kumozambique so zvadaro a great mistake was made parohwa usiku ava varungu ava vakanotora reinforcement but it was a bit late but yakauya reinforcement iya ndokuchibva yadeployiwa manje makomo kune zvimakomokomo upo saka wakanotsvaga observation point yekuti vanhu varova panapa havana kure kwavaenda they knew macomrades aenda uku wakaita zvavaita vaita mistake kwava kuchitanga kubva pamba pawanga wasevwa chikafu apa nana mujibha nana chimbwibha wakuenda nawo masikati kuma 9-10 ikoko vari nguva vari paobserving point wabva waona wakati vanhu vaya avo nemabhainokura wanosvika pavillage yekuti mupinde munanyamombe then wakuenda pavillage paya kunokumbira mvura ndounokumbira mvura this guy aripo namukoma wake wachingonoti budei muvillage wada unopinda murwizi wakaona pfumvu ipa ndo pakachizofiwa manje masikati indi nzvimbo yacho yese of course kune makomo ndokuri kubva fire this other side apa pese apa pabani apa kuti uti unomhanya so ndo zvakaurayisa macomrades mazhinji ipapo nana mujibha ipapo
GP yavo gathering point yanga iswa kuruwangwe, and imagine distance yacho. I think it's almost 60-70 kilometers. Now zvaitika zviri kuitika izvi mujiboya pakaona akati ha nezuro futi ndadzokororwa futi hapasina coordination ndokubva achinoti mumvura apinda mumvura kudaro aidzi ndege dziri kuningeba weground force yakufamba ichipedzisa umwe wadi iye ari mumwe akatora tsanga kuita pipe so yekufema nayo zuva raunodai so uda unowira kudai akaona akati kubva kwangu pano kunogona because havachabvi manje pavakanga vaita overpower like that vachadeploya more ndokubva afunga zano akati no, I need to ndakushandisa rwizi kuita transport kuenda kuGP kuenda kugathering point. Imagine kuti akatransportwa nerwizi kutanga kuzviweredza kuenda nemvura achisambira achingotakurwa nemvura achienda akanga aneta obuda womhanya netsoka mumatombo kana aneta kumhanya netsoka mumatombo odzoka murwizi wotakurwa futi odi kunosvika asvika kuruwangu kwakaedza asvika kupi kuruwangu ndokuenda kuGP kuya kusvika unosangana mamakomeredza ana kusvika ana chimbwida wana kusvika atarise kuti is it really worth it wana wanga waparara wese aiwaziwa saka ndiri kuenda kupi, what am I doing pano ndobva angoita plan munoziva kuti muhondo zvese zvese zvaingoitika zvauya musoro ndizvozvo kana usina kubatwa ndizvozvo because vaiti ukaabskondaka vakomana vaingouya undoti iwewe ndione musikadzo ungogadziriswa so ndobva angoti touch uyu kunopinda mamutoko uyu haiwe kuenda kuSosbera vakwira bhazi harare vaenda kuSosbera. That is how then he aigara kwasekoko ndokuchienda kuchikoro kuzoenda kuchikoro akapedza form 4 yake akazonotraina as a teacher. So we met manje up panhama munin'ina wake paCovid payapa. But what happened is mukufa kwaita munin'ina wake akaita shoko paakanzwa kuti munin'ina afa akavhara nzeve 1 year akavharika iyi and akaita mild stroke. Then pakazobva board ichiuya kuenda kwachienda mbuya uko. I don't know what actually happened. Kana zvakamukunda here ndakamufondera ndiri panapa tikometa muchauya rini zvikanzi ndichamboti ninyaradzei nana mainini panapa ndozofona after 5 days or 3 days after ndambotaura naye zvikanzi foni yaudairwa nemwana ndikati kubaba zvikanzi titori panhamo mundarashaya ndokuzopararawo kwakaita. Then ndakazotsvaga nhamba yemukoma wacho handisisina mufoni but ndogona kuiwana kana ndaenda kumusha anga ari kuarisape kuMinister of Education. Handi Shikomana Peter pachakatangawo kusangana nevarwi vehondo yerusununguko. It was zvazvisiri possible kuti kungwe kana maita conduct macomrades waka paita it was a mystery. Macomrades achipinda kuti wakuchitanga kuita operation watambirwa nemasvikiro and so forth kuti ugozoti maonana kuti mune maonana papi zvazvisingaiti. Sekuru ndo wanga uri sabhuku. That is the starting point. Saka coordination area iyo yaitirwa pambapa ndo mamorari ndo payakatanga kuitirwa pambapa. I remember ndichadzokera kubvunzo yenyu sekuru wamwe sekuru wedu kunonam kwakabva mai vainzi sekuru Shamira ichiwai pakauya macomrades auya ndakuchitangawo kupinda mudhuze nawo wakuintroducwa kuvabereki. Uyu anonzi comrade Tamai Mabunu, uyu anonzi comrade Shingirai Hondo, uyu anonzi comrade Chakisando Kasato, uyu Kiven Futi Chirodzo, uyu Kid Power achingena zvakadaro pazita rekuti Chakisando Kasato. And they knew kuti unovekisa vanhu vakawanda kanzi baba uyu tata anonzi comrade anu vasimuka sekuru kanzi mata anonzi comrade Sando Kasando
vanzi baba harisi kuita zvekutamba katati vanonzi comrade Chuck Sandoka Sato kechipiri wabvunzwa zvanzi mati vanonzi comrade Sandoka Sando it was fear mazviona so zvaita macomrades patime iyo ndakangovaonawo slightly muri makao ati kana vari kubatidza fodya inoti waiso inobatidzwa nemachisha zvakadai so hauioni pamakamira ipopo yobva wesvutwa idi itopera. So we really got curious and then watakaramba wachiuya but kuenda kwavo zvawaiita manjito waitora pfuti dzemiti dzedze murari wakomana mura yuwi maiwe ndochemakani muri kutamba wapana mujibho kati kurei vaiva pfuti dzemiti dzedze saka iwe uri kungoona pfuti dziri kusimudzwa mudenga munozoudzwa kunzi handei wasinguri watoni 2 hours wadi vaenda so that's how difficult it was but kazoti azodasvika nguva manje yekuti vagara manje and I now know kuti kana ikaita atakika no isusu tatozvimiririra vakuedzerwa manje 6 o'clock munawo ndo pandakazoti pakati penguva iyoyo one day taita morari mudanga taedzerwa tese tiripo tazi manje because you see kuti paine this plan almost like tingati force a prepared force yana mjibha ngwari kupinda mchana so they would replace one macomrades akwaraka kana kuti vanenge vafaya then vanenge vari vadiki still munofanira kungopa political orientation yakakwana. You've reminded me now kuti wakomana avo patakazonge takuwirirana chaizvo manje kuti takuchikwanisa ta face to face ndiwo musi wandiri kutaura iyo takanzi wakomana munoziva kuti hondo iyi tikaipedza tichatakura mufudze WeMombe nemahelicopters ndopaunoona manje kuti kana usina kudzidza unongoitwa zvese manje isusu manje nikuona manje vaingoitawo varungu and so forth tikati imagine kutakura mufudze nehelicopter uchirova zvako helicopter kumashiro wakazara mufudze ndoba rakashizinzi right wafana kuti ndobva dzaiswa apa zvikanzi iyi inonzi durira mbuya nehanda bazuka riya iyi lanzai okay iyi sabu alright iri grenade muchiintroducwa kuti mbichana now une age manje wamwe waizonzi okay fine after a few days wongoenda kubase military training iri basic uchipuhwa magrenade but magrenade wanga usingapuhwa only for attack waipuhwa grenade kuti if it happens kuti waona kutoti pandiri pakona ndakepchwa then pull it and then you blow yourself ndo basa regrenade kana kuti unotokanda wotodiwo saka ndokuzotanga kuita time manje yekuti panguva iyoyo wanga wakwanisa kubva kubase wouya kumba during the day wotobvisa hembe makasha ese pfuti woita magrupu mairi matatu 3-1 wodzika woenda unogeza kwaNyamombe wodzoka wamwe wodini woenda. Saka that is the time now I was made use of, and this is the reason why I said to you kuti sokomaita basa mambouya kune vachazouya vachizonzwa zvakaitika kuti Zimbabwe ive zvairi nhasi. My function ndopa yakanyatsokutangira manje ipapo pamabvunza kuti makazoindarakta sei. Pakasvika time yekuti wakomana wanga kuti kurei zvakunetsa kuti muwaendese kuti wanoita reconnaissance anobatwa because in commando iye yagonosvika paarea yogara kana 2 weeks musingamuoni kuti pane musojari pana wozouya surveillance kana air force and so forth. Saka zvakazenge zvakumanikidzira kuti tukomana tudiki tuyoto tusingafungirwe tuyoto munonga katuma kakadaro so tora munyora tsamba yenyu moisa mubepa reshuga moirepa moisa mutenda futu mosunga mokafambisawo. That is the part I played. Yes. Ndoenda the other side kwamapako kwakune group ipo paya patiri kutaura pakaita contact apa ndaitopfuura nepo ndisingazoti pane base. There was no need yekuti ndiziva during that time. Ndoenda nonosiya tsamba uku ndainopa tsamba
iyo mumanywa nayo kubase yonyorwa ema I know kuti tsamba idzodzo ndo dzaidzo coordinate ma joint operations the group 1 group 2 muda unorowa panda unorowa ndobva ikoko netsamba yanyorwa yeswa futi the same ndaikrosa road neback andifura ndikanchikrosa apa ndifuro ndakadaiso ndotarisa kwandiri kupi kwandiri kubva ndikanda kubva apo pandonotarisa kuti ndiri kuenda andifambi ndinofamba nepane huswa if possible kuti ma footprints angu kaona panonoonera futi uku ndonosvika ndodzoko ndichimhanyira time yechi yekefi ndosvika ndopa tsamba yayi basa rangu ratodi rapera that is where I participated mainly. Vaikutumai ndanakomredani makomredzi watakanga tinawo wazhinji ndo wandiri kutaura pakazoita conduct and most of them papana comrade Chidakwa he was the most senior guy. I'm not sure what the detachment commander here. Okay. But aita unge munhu uyu anogara akazvika mbanje aiva baba kana makambonzwa kune musoja anoni munhu wese aiziva kuti kuna comrade Chidakwa unga utaura ukanzi uri kudiwa kucamp naiye hamena ako saka comrade Chidakwa was the most senior guy ana comrade Tichatakura Sato comrade Tichatakura Sato ndakazosangana nemunin'ina wawo kuchurch achitondibvunzwa namukoma wangu akaoperatira kuhonda inzi Chaks Tichatakura Sato zvanzezwa ndakazosvika muna 1998 apolitical commissar kumachek then comrade Shingirai Hondo handizivi paconduct kepamapako ipapo comrade Kid Power ndakazonzwa kuti wakanga wagara kushe kunzo wakazosvika mucovid comrade Tamai Mabhunu variko ndo wandakupa conduct vari kunyatatu kwaAmerica comrade Tendai Mudzimu ndio one of the survivors and I'm pretty sure pama survivors panofanira kunge paina Mujibha nana Chimbwidwa nechinhamba wane chitsama ipapo wakasurvive and then those who died most of them they were wakatakurwa nemahelicopters wakaenda saka makomrades ya ndio andichikuremember pfungwa yekuti rekanire kuhondo yakayasi isi kuti Hondo to be honest it was not a choice like in our case it was Hondo yakauya patangetiri okay and we had to be incorporated and integrated into the system zvamuri kunzwa makomrades achitaura kuti panguva yakazodaidzirwa ceasefire na comrade Tongo wakazopawo kuna comrade Rex and the rest of the senior guys sure that task was not an easy one ichitanga Hondo inotyisa zvekuti unototesa mabrugwa wozobva pafezi yekuti all right it's good wobva pafezi yekuti it's good ubva yatanga kunakidza manje saka zvakuita seunge zvine mweya mukati kana ndikabvunza ndakamubvunza uyu Mujibha uyu paakanocoordinata Hondo ndakati but wanga usingatyiri zvikanzi kana nanhasi ndoshauzva kuti mweya wacho wakabva kupi saka wanga uri mweya weHondo saka makomrades akazoti handei what actually happened with me I didn't cross into Mozambique. Okay. The operation yese yakangopera ndiri kusaidi kunoko conduct yandaida kuti yandaitsanangura ndoda kuti muibate ndepamapako Hondo yakatanga kuma 9 ndakangobuda mumba ndina kuziva kuti ndakabuda mumba ndikatarisa village mese ndaisingaone movement yemombe kana mbudzi even sound kana movement yemunhu kana sound handizivi kuti chii chakachaitika musi iwowo saka ndakanogara muberere huku dzaiita zviya zvekuti dzikapinda mumunda dzomira negumbo rwani so dzobva dzabva ikoko kuti chiflya tinopinda pasi pehosi dziti kukukukuku dzakazviita for nearly an hour or so now 9 o'clock kuma 9 ikokoko ndakanzwa siren ndikaona lightning
zvese zvakabatana one time Yeah. ndochinzwa explosion yakaomarara ndokuona gomo rehutsi so gomo rehutsi pari kubuda kasimbi ndege yarohwa ndofunga yakarohwa about 3 times pabhesi repamapako so inini pandakanga ndakagara padanda and pese apa pangori nedzimba miti yanga iri nekadistance so ndiri kufunga kuti ihondoka iyi ndandiri kadistance slightly ndakatarisa kusouth ndiri kunzwa kumashure ndiri kucheuka kudai so ndiri kuona formation yemahelicopters akastretcha plus or minus 12 kilometers kudai muri kuona inini pandiri kufunga helicopter dziri kutodi dziri kuuya one yanga yakananga pandiri chaipo chaipo kuti nditi ndinoita any movement ndakangosarenda ndasarenda helicopter iyi handii dziri kuuya dzine information iyo iri one ndiyo yakabva yasara iri padenga yakabva yangodai so pilot akadai kuti uyadi aridze yakaramba iri padenga pangu apa uye akandinongedza so takatarisana kudai so ndobva ndaona kuti maybe pamwe is feeling guilt kuti andipfure takatarisana ndobva ndatarisa pasi helicopter ina kubva idzi dzimwe dzese dzatopfura hadzatombesi dzakutongopisa ikona kutaura zvakuitika ipapo haikona kutaura chapati uyu pilot azoona kuti munhu haasi kuridza ndopakabva angoti unopinda mubhesi akachitanga zvekupisa but then target yawo musoro iri pai wanayo ndokurova zvawakaita imomo mubhesi imomo ndobva yanorova nekoko yadzoka futi ndokumira futi saka takapedza the whole day activity iyo iringori the same pilot yanga asingapfuuri aingouya pandiri pa ndobva ndagaya ndikati nini ndikashayikwa panapa vachapisa place ino kana kudaidza ground force taona target pakati but we can't get handizokwanisi kupabuda saka the best kutoswera ndiri pano vabhesi ipo paya macomrades wamwe because 6 to 9 to 6 kumanheru takazotanga kuti ma1 ndege 1 po imwe kuti yakurira futi helicopter dzakakwanisa kumhara paya akatora macomrades vanga wafa newana mujibha nana chigwido they were carried away and I think wanenge wakaendwa nawo kuheadlands side iroro kana kuti kumayo up to now ndakazombobvunzwa vamwe kuti pane zvakazomboitwa here vamwe vanongo in fact they were just people recorded like missing in action wakangoenda wakadi zvakadaro muzukuru wangu ainzi bizet ndopakafira ipapo bizet tapenga I'm here to go and see where he is buried and then mumwe muzukuru taking you back pakapa kunzi zvikoro zvakuvharwa around 77 iyoyo mumwe muzukuru so I lost vazukuru 2 almost same time iyoyo bizet akafira pa conduct pamapako and then Charles Macheka mwana watete akabva kuchikoro ndokunopfuura nepamashops then paripo paingofudzirwa mombe varungu vakaendokuisa bhambo muguru mwena ndokuisa chain ichibuda kuda kunoku mwana uyo akangonoti ndaona chain ndobva ndanhongawo chain yangu paari kunodhonza kudai boom ndobva angorohwa pese pana ura ndobva wabuda so I haven't even seen where he was buried. I'm yet to go there. So ndo the two wanga vari same age neni vakashaya patime iyo. So how did you think kuti makaseva sei? Inini? Ndimwari. Kana mukatarisa tsanangurudza munowana kumakomrades mazhinji kuti unyatoti ndakazoita chamupidigori ndikadai muhondo hakuna zvakadaro. It's only God nokuti murungu uyu as I'm telling you my incidences andakapinda yekuti angari critical ndiyo iyi one yechi2 it was way before this one
ndaendesera muzukuru sadza handitaiti vanhu mukaenda mufudza mombe onzi muigirei sadza so ndakange ndiine kabhasikiti so vandangospotwa helicopter ndokubva yauya ndino kuti helicopter inotenderera ikasimudza ivhu nezvese kuti ubate pasapa unotonga uda kutosimudzwawo futi that one and then ndozotarisa wasimudza ndege yauya mudenga ndotarisa ndoona vakomana vakatoningirikina masoja akato line up vakandidai little did I know kuti muzukuru nerimwe timu rese wamazukuru wanga vari kufudza vanga vatobatwa. Guess what they did? Vaiswa magroup magadheni akati line akanobuda group rimwe 1 rimwe so akaiswa pakati rimwe apa zvikanzi dzurai muriyo yese ii ndiri unosvika muyama nekabhasiketi kanesadza kaya vakangonzi iwe njichi ndovakangotorwa vakakandwa mami nematsimeka ekudiridzisa vakakandwa mutsime miriyo yese yadzurwa inobikira magindingi yese inotaura miriyo yakadzurwa yese then utabva ikoko ndobva tanoiswa mugadheni masekuru mami nemupichiso mami nemagoso ndokubva timu rimwe rakwidzwa imomo vanotora tsanga kwakudena magwaya wakarumwa kusvikira munhu anodonha pasi apa chirumwa ndokuchipfugama manje unge munhu ari kuda kunamata wokupfekedzwa mugomo so mugomo wotanga kurohwa mugomo wakapfekedzwa mugomo vapana givi makoni muzukuru wangu namichael chipika namukoma wangu john zeka but these two are late nevamwe wakazobva pawakabva ipapo apa wakabva wangokurosa kuenda mozambique then the other one we were takabatwa usiku takarara wakangouya nemahachi ndobva wakomba pese what they wanted to do waida kugadzira register revillage kuti wabate kunyatsokuona kuti vanhu vanogara muvillage umu ndianani kubva baba mai first born kusvika last born the idea yanga iri kuda kuti iwe wazive kuti asipo wacho ari kupi saka wakanobata rimwe timu tichigeza muna yaMombe ini ndakandabva ndaenda kumba avo wabatwa ndokubva waendwa nawo kumuhouse farmhouse waiita zviya zvikuru yaMombe kawachiita macold rooms iwe cold room iyo ndo yanga yatoch house manje ukarohwa wombokandwa mucold room wobva wavharirwa imomo wobatwa unobatiswa nemagetsi wachidzoserwa wakati umwe kwake kumwe kwake wakabuda neregister remunhu baba namai nefirst born kusvika last born so wazoti kuma 33 wasvika nemahachi tabatwa paipa rounded up wayo wanga vakeptwa wakati pamazita wakauyiwa nawo wachingorohwa ndokuchitanga kudaidzira register manje kuti register rabva kupi you know saka wazodaro manje wakazobata baba mudiki wedu wanga wabva kuno kuSalisbury zvikanzi right imimi manje wafana imimi ndimi kuita basa rekuya unopaza mabridge uko nekutora muchidimbura tambo dzemafoni saka tiri kutora chese chinonzi piki foshoro badza demo ndobva tatakuriswa zvinhu zvezvezvo wandike wabatwa manje watonzi wewe wabva kupi chaiko nezera rauri waitosita suspect convince a comrade tanosvika pane nyaMombe ndokubva wanoiswa zvinhu zvaiswa mumoto wandike wabva ngokukandwa mwe mumoto kuunzwa kuheadlands saka murungu wonde akazofona paincident isu saka watandichidzokai pakakwirira so pane mugedhe pachuta iwo vari pamhiri kama tasiya zvinhu zvesozvo kwautanga kutiridzira futi manje saka ndokukurumbidza kutora cover vatapinda miti vatamhanya then the other side kwakune chikomo tanooneka takumiri uku watanga futi kutiridzira dzaingo nyere dzinongo so those are some of the instances that I came across and I just survived but kuti nditi kana ndikaita reason yandinomenshona kuti Mwari ngaanamatwe is one of the reasons kana Mwari akanga achingokuchengeta kana mukaridza pfuti yakakura sei
munhu waMwari kana achinge anzi nguva yake haisati yakwana anorarama. Saka rakangobudawo mutsekwende idzodzo tichengetwa naMwari. To be honest. Ivo vafana zira ramutaura here vanga vaine zita here mazita emadunhu rirwara vai muchimurenga aiwa handi tinoti ana mujibha ndovanga vati samukeka vaita basa rekutumwa zvakadai ndimazita nangu dai muchiti ana mujibha vanga vava kutosuspectwa ndokuzotanga kutumwa tuvana tudiki tanga tine zita here no, it's part of ana mujibha. Okay. It's part of you remember kuti panyadzonya nechimoyo kunyanya chimoyo yanyati iyai mukatarisa muchaona kuti statistics yakatorwa paya yanga iri watoto the young ones unga uri kuchikoro ipo paya kuchindunduma chikoro ichocho maguma 5 years kunosvika maybe pa 12 13 there about 14 ndo ngavato eligible for training zvingwena zvakadaro. Saka these young people ivavo manje if I may try to separate these things for the purpose of history, comrades mus operation pane vanhu vanonzi militant combatant and non-militant combatant. Militant combatant and non-militant combatant. Group re non-militant combatant ndiro rema veterans rema collaborators kana mjipa na chimbido utu afana kuti pakazonzi ceasefire paya administration yakazviziva kuti comrades mazhinji ari kupita muzeteni grade 3 kusvika grade 7 mazhinji wacho and they were supposed to prepare an army ichiintegrate kwane ana Smith, right, wanga wari well equipped, well trained, one zvese zvoreva kuti they found so were supposed to upgrade their own force that they trusted yaenda kuchikoro. That is what brought about the schools yakurana neZANU-PF yakusanganisira Mufudze, Rusununguko, ana Chindundumu. Macomrades achienda kuma assembly points, these were small boys who were going kuma centers iwayo. Not wana Mufudze wanotanga ngori ma schools wakatotanga kuita matendeka started schooling mumatende anditi so tingati tichibva pabhato yepamapako pane imwe yakazoitika futi here Miremini? Well, no, not in our area. Dzimwe dzakambo imwe yakamboitika yakinoitika kuChidazuru. That one was a distance but it was fatal. Asi yepamapako iyi ndio yakabva yazomaka a wound in my heart. And if you notice, I think you've noticed, misikanzo inoitwa na muchikura zvimwe wacho unotokangana zvekuchikura, but I can tell you kuti what happens in the struggle in a war situation, a war action, kashoma kuti chinhu chachibude memory. Mukatarisa macomrades mazhinji wakura anogona kutaurira kuti zvakazodai zvakadai zvimwe wakukangana, but the action aspect part of it, they will remember takadai. Saka yepamapako iyoyo inoremaina iri the most devastating kwandiri. And nanhasi hatisati tanyatsokuita closure chaiyo. And the unfortunate part of it, comrade angari part of militant combatants. Komatama mabhunu abimutendai mudzimu, komatama mabhunu wanga wari kune rimwe group. He was not part of this one. Saka after that takazenge this 78 kawo yakabvaita almost like time where pakasungwa manje kuti macomrades pawakazo they tightened movement yevarungu ikoko zvawakatoita izvozvo wakazvivharira kunze because kwakusatofambiki manje varungu wakabva ukoko kuuya kubva kumhiri ukoko kwaNyamombe kuuya kuside maybe wanga uye zvekuma 9 10 11 ipo papo woita chiraundi chawo so wobva wadzokera kupi kwabva. Saka because of that takazonopinda muceasefire manje almost like semi-liberated zone. Saka kuti paite imwe conduct it was very tough because macomrades akanga ita reinforce zvakaipa papa mamusapindike nyore atiti kuHondo kwainetsa nyaya dzevatengesi
imimi sevanhu vaitumwa nemacomrades hamuna here kumbosangana neincident yakaita saiyo? Well, ma-incidents evatengesi anga ariko zvechokwadi. Kana kwakuri kuti time yandakanyanya kuita active myself, nanga wakutya manje. Because kwekutanga kwakambobatwa chaizvo. Vanhu vakaudzwa kuti nekuti painzi pakaitika incident iyoyo vazhinji vanga vachinzi musavavike nemasoja nemacomrades. Vatengesi aitwa zvaaitwa kunzi musiye akadi ari pachena. Saka akaitika akatoti kuti of which kuti ndimenje nemazita wacho zvinotoda concern nemafamilies. There are quite a number of people there. But we saw that happening. Saka patakazenge takuti Hondo zvishuwa yasvika papiti anga ama 1-1. Saiyo pamapako iyo they suspect kuti pane munhu akatengesa. But hangu personally I know I didn't get any. Zvaigona kuzoitawo kuti nekufamba kwenguva. But tichingobuda muna 78. Remember ceasefire, it was early 79. I think around March or so, February, March thereabout. Vanhu vachizoenda kuma-elections ichizonzi Jongwera win 1980 April. Tataita kunge kakusununguka. And also from what I gathered, the Smith force yake yakanga yakuita ichideplete because ma-mercenaries anga ari kubva ma-Red Indians aya nema-Australians vanenge wakanga wakuona kuti because pakaitika zvaitika zveshuwa waigona kutadza kupabuda, especially zvakaita kufamba nemota dzavo dziyaidzi. Ikanga iri land mine yaigona kupedza, pakanga pakaitwa ambush paigona kutadza kubuda kana 1 zvaitika izvozvo. Pahonde mapako pakafa vanhu vemuvillage. Zvinoitika neHondo, comrade Job, you can't really tell kuti chii chaitika kana statistics chadzo dzinototorwa maybe kuda I don't know, but asi chandokuudza ndechekuti time yacho zvasati zvamboitika kuti panoita movement after ma4 dzemakuseni. Comrade, I'm not sure kuti ana Chimbwido sadza rakanonoka kuuya here, but panonzi pakaitika movement yakatukurei. Observations, the point yakanga iri kushandiswa nevarungu. Saka vanhu zvowakanyanya kuparara apa ndana Chimbwido wanga wauya mubhesi nana Mujiba. Because vanhu vaingofamba vakadai soka. Kana kuri kuti for security reasons chikapu chiri kubva uko nemacomrades acho. Mana Mujiba kandi vanenge vachiona kuti kuside uko. But zvaizovakunda manje kuti wawana Ian Smith anga neequipment kuti akaita 1 commando yake waigona kuinisa observation point yekuti kana dai ukamuvha zvakadii hawamuwaoni. Saka izvozvo zvakakonzera kuti casualties akure. Saka kana kuti mavillagers vamwe wanga wangoriwo mudzimba but force yanga iri kuyakanayira apa battle ikaitika pabase. Saka hamuna vamunoziva ana Mujiba naChimbwido vakatsakatika paHondo? Inini handina, asi mukabvunza comrade Tendai Mudzimu achibatana nemamwe ma-survivors kumanana Mujiba naChimbwido wanga wasiri mubase mazita aripo, especially mubhuku rekwamapako iroro. Vamwe wakafa 2, 2, 3 from same family wachibva wangotakurwa ndobva wangoenda. Saka kana ari mazita manje ekuti tikwanise kuziva kuti what happened there, especially ana Chimbwido nana Mujiba, mazita hanetsi because anotongoti musabhuku sabhuku mapako imba nepamba panozozikanwa kuti wana wakafira panikirikini ndepaningi wandiri kukwanisa kungotaura ndiye Bizet Tapenga. Hapana here makazofunga kuti reke ndicross ndinobatawo futi ndidzoke? Ipfungwa
yanga yagara iri muwarwi wese at whatever level. Zvaizouya izvozvo mashure mekunge wakunzwa kuremerwa manje. But how can I fight without the training? How can I fight without the equipment? Chandrudo ifuti. Mwana kuti mweya waitongoita kuti usvike patime. So it's almost everybody who was saying the time is up. Tichikwanisa kuenda. But in an age at the same time. And you are also very useful ipapapa. Saka zvazvo kutongoti wari ubva uko wakatokwana. Wari kuno wakatodi futi wakatokwana. Saka let's move on takadaro. Mazvona manje. Unopuwa futi yako yemuti yekuti yekudzimaidza zvinhu. And you can call yourself whatever name. Zvihondo chitodi chitoendera mberi. What happened is ndakange ndisina for a very long time. It came a time kuti tewe mukomrade Tamai Mabhunu. He is the only comrade akauya akaoperate mu area mumushamana. Zvisingaitiki. Oh. I introduced kwauya comrade because paita introduction. Vanhu vasaita confusion. Kwauya makomrades aya comrade Tamai Mabhunu ndobva introduced. Then it so happened kuti vamwe vakomana namujibha wanga varipo, they knew kuti ndi Gordon Sando. Vapaita karunyere kupi zvivani Gordon Sando. And that is the very guy we are calling Tamai Mabhunu. That is the time I adopted that name from him. Tamai Mabhunu. Exactly. And as we are Mandina number again, we talk every now and then, and when you are talking, we relate Chiva Ikoko. Message yekuti Hondo yapetakuti pasisify yakauya muri kupi? Inini takazoita time yekuti village yaitwa terrorized. Takazo amena akangoita heche plan yanga iri funny. NaMombe kawo kumafarms kawo. Takazotsvaga chikona chachiri kumapurazi ikoko. Pachikomo. We crossed into there. Zvakuitika on daily basis kune incident katoda kumbozorora. How do we do it? Tikaramba tiri kuside kuti akuenda kwacho kwavanogara ikoko. Ataenda kuside kwavanogara. Saka taiti domboku. Pama muri ipo papa. Tikaisa chitini chesadza apa inokwata mukabika. Vana muchimbwido enda unotora ndiri muriwo muboora toita kutema tumashizha tuteteteo. Vana muchimbwido enda nemasaga unodzura. Zvinongonochekwa zvakadaro. Saka takanogara ikoko kusango uko. Tagara kusango ikoko kuvarungu wauya washaya wanu. Saka mombe dzine tsika yekuti kana dzabva kujana dzinoziva kudanga ndeku. Saka dzaenda pagathering point vadzasvikirwa dzese dziri ipapo. Kurova takanzwa pfuti kurira uko. Then ana muchimbwido mangwana kuseni ndokubva waenda unodongorera kati finish. Wauraya mombe dziya ndobva waisa poison. Kuti usadye. Tidye. Waitoda kuti tikauya tikatora nyama ka. Modya kubva mafa. They knew kuti uko munhu anogara musango anochiwana kupi tikafa. So they hatched that plan tikauraya mombe dzikaidzi. Toita poison vanozova vachicheka. Yakatena green nyama yese nguva diki. Vanhu vasvika vaona. Tiri kugara ikoko. So mai vangu vari kunoko. Salisbury. We don't know kuti wakafamba sei. Ndiwo wakanzwa kuti Hondo yapera. But zvitaurwa muradio, but practically kusango kune vanhu vacho vari mumu. Hapana vari kunyatsokunzwisisa kana kuziva. Wauya kudaro wakasvika huri usiku. Ndokuona vanhu hapana. But handizivi kuti wakazoona anonzi vanhu muri kutsvaga vana vanogara uko. Ndobva tazotorwa ikoko. Tatorwa but we didn't know kuti yatosizwa. Okay. Takazungudzwa runyere kupe takafamba netsoka kubva kumba ikoko plus or minus 35 kilometers. Tafamba namai nemunin'ina wangu ari kuSouth Africa. Ndege takazonosvika tauda kunosvika kunyanga uko. Panopo panonzi panyajezi paparohwa futi nevakomana usiku hwacho ihwo. Helicopter yauya kutenderera pamusoro apa ndongosarenda.
then tokuona kuti tinosvikepi manje takadai so pamba patete wedu pataenda paye nenhamo so paiswa jira reredhi so ndobva tangotena kuenda panhamo helicopter ndobva yadi bvayaenda saka takazongotaimira time apa by then movement yemacomrades kuenda maassembly points yaingatodi yatotanga wamwe wacho wanga wakuenda kuruwangu kusaidi kwedu ukoko ehe wamwe wakuenda so ndo maziri atakazoita but time iyoyo vanhu vairamba kuti hakuna zvakadaro hondaiperi because mweya wacho wekunge muri kuita izvozvo unovharaidha hauzofungi zviri right mwango munhu aungoti ndizvozvo kana ndikangofa munongoita zvamunongoita mazuva ese kuti munoziva kuti munhu aneiko so ndoziva kuti Comrade Tamai Mabhunu vanogona vachiona programu ino pazara nhasi semunhu wamakarwa naye wamakashanda naye wamakabatsira muhondo yechimurenga meseji yamuda kuti isvike kwavari nevamwe vamakashanda navo ndeyekuti well ndisati ndaenda kwavari macomrades iyaya ndoda kutanga ndauya kwamuri ndichikutenda izvo zvakanyanya zvinoita songe basa rinenge dambe kunge pasina chiripo asi kutirangarira kwamangoita ikoko kwega marangarira vana vachazouya nekuti handifungi kuti tichawana mukana futi wakadai izvozvo zvamatoita zvokuti matora information iri accurate isina bhuku ranyorwa nomwe munhu anga ari kungokuverenga kutarisa mutv kana kuverenga rimwe bhuku ozonaretera vamwe vanhu aiwa maita chinhu chikuru saka ndoda kutanga nemimi kuti mwari akuitirei zvakanaka maita basa chengetwai uyu ndo munamato wangu mukuru kwamuri ndozoya kumacomrades ese macomrades ese vakarwa muchimurenga both kunyanya kuzanila force mamilitant combatants neman-militant combatants zvoreva kuti mamilitant combatants macomrades vana mujibha vana chimbwido vabereki vedu vese vakabikira basa iroro kuti nekuwachira zvese all the support it's excellent ndinovatenda chaizvo kuzipra ichokwadi kuti tange takapatsanurana zvakange zvichibhoedzwa kuda kunzi vanhu vabatanidzwe. I think you remember my chiefs like ana comrade Lookout Masuku nana comrade Tongogara kuti they made an attempt yekuti kumusha kuyo kunoku vanhu vari one force zvikati manationalists akazoramba saka basa iroro richibatwa nezanila force nezipra force. I say to them thank you very much. I say to them thank you so much comrades, the fallen heroes, those who died and those who are living, and to those who are going to listen and come across this information yatorwa nemi mukoma Robert Tafuma neisoko ngavaropafadzwe. Ndo history yeZimbabwe. Kuberekwa kweZimbabwe from Rhodesia as it was being called by the white people ichinosvika patiri nhasi yakunzi Zimbabwe. Matora information iri correct ndiyo yeproper ndo zvakaitika chaizvo. Zvakwamuri nevamwe vanogona kunyora kuti kana makwanisa kusviniridza editing the stuff yoita kudai inenge ifirimu here kana kuti documentary here kana kuti book, we don't know. Asi information iyoyo ndo yechokwadi. Saka ndinovatenda vese macomrades ese zvavo. Hazvina basa kuti taimbopesana zvokuti umwe munongoti alright iwe unodeserva kuuraiwa iwe vamwe wakatoenda zveshuwa. Madifferences muhondo anowanikwa. Saka madifferences iyayo we put them aside. Tichingogara murunyararo kana kuri kwekuti zvazochinjwawo kuti things have been changed for the improvement of our lives. Toramba tiri pamwe chete. That's my message to the then kuna comrade Tamai Mabhunu is my dear, he knows very, very well. Kuna comrade Tamai Mabhunu is my dear brother who has not changed. His unwavering support
it remains the same. Is one comrade wandoti is a from comrades they say, I'm not saying but I'm saying he have remained at my heart. Yeah, is kana tikasangana anoziva zvandikutsanangura. Yeah, he's a dear brother to me. Yeah. Thank you very much. Yeah. Matinzwira sekutaura kwandaita tichitanga chirongwa kuti regai titaure nechikomana Peter chakanga chisati chakura zvekuita mujibha zvekuti chaigona kuswera chiri kubhesi chichitumwa kwakawanda chichiita mabasa akawanda asi neudiki hwacho chine basa rachakaita rekutumwa nemakomrades sekutaura kwataita kuti vana mujibha vakange vakutosuspectwa nemabhunu kana kuti nemasoja ekwaSmith kuti neage iyi munhu anogona kunge aine basa raari kuita asi zvikomana zvichidiki zvisati zvabva zera zvaingombeya mazvinzwira kuti ndizvo zvakare zvakange zvaane basa rekutumwawo nemakomrades. Mainzwa nyaya kana makaitawo basa iroro panguva iyoyo kana mine chitiko chamunotoziva kuti aiwa inini ndiri chikomana chabve zera kana kuti chisikana chisati chabve zera ndine zvandakatumwa nemakomrades, ngatigare pasi tiite hurukuro titaure. Asi musakanganwa kuti chirongwa chatiri kuteedza nhoroondo dzevarwi verusununguko vakange vakabata pfuti kuti munhu yakakurira kupi, akabva kunzvimbo ipi achienda kuhondo, akadzokawo zvakare akarwa ari kuhondo ipi. Vabereki, chirongwa chenyu mune basa guru ramakaita. Homwe dzemasvikiro nemidzimu nemhondoro dzenyika, chirongwa ndechenyu. Tinoziva kuti vana mukoma pavaisvika vaitanga kusvika kwamuri vobvunzira tinoda kutaura nemi, tinzwewo muko wamaipa magandanga. Vana mujibha, vana chembwido, chirongwa ndechenyu. Tisingakanganwe vakasungirwa zvematongerwo enyika vakagara kumajeri akasiyana-siyana, chirongwa ndechenyu zvakare. Ngatitsvakanei tigare pasi titaure. Tinonzwa vamwe vachiti aiwa titsvagirei comrade Ningi vakanga vari kuarea kwedu. Chishuviro chedu ndechekuti imimiwo zvakare mutitsvagire makomrades iwayo, mozongotiudza kuti comrade vaye ndakavawana vanonzi comrade Ningi vakarwira kuarea kwedu iye zvinezvi vari kugara kwakati, isusu motituma toenda ikoko tunotaura navo. Monzwa nhoroondo sechishuviro chenyu. Ngatirambei tichisangana mune chino chirongwa chinonzi icho The Forgotten Veterans. For now ndiri kuno Southley Park kwandanga ndichitaura nacomrade vechidiki vavebaba. Ndinoti sarai asi rambai muchiona chirongwa chino. For now it's bye bye.